madhara makatite ndimuvigayane nawo ndimugare pasi mutomongoro dzichichiuitika mumusha madhara aya akabvuma akadesiyaandidodi togadzira zvinesa mumusha amai madhara aya manje pakauya chiremba pakauya samurenje pakauya muhani mudhara pakauya paukuru David yakauya pamwana kuyapa pakauya David ndopabasi saka iwe zvambotimbopindeni pachipatare David akabvuma zvinhu zvake akati shuwa zvinhu ndakati ndibaba ndipanguru ndosandati panguru apa ndazotiwo David apa ndozvitorekeakeresa dare rine descript handizvozvo kadara kudara nditi bavangura nozidevi atapanza very sorry baba apologize on baba very sorry baba ukuendesa kuna ngauti uchoka na dini aiwa very sorry baba ipo pakana sana shughuli chi awa mwaka wao wasina kuya ni baba mnini awa ni awa wasina kuya wao ni tipiri pakauya ndi bonguru baba wekunodhira yakawo tubaoni kwafundina kwanibamikana kuya tipiri kusini sina kuyagara pasi amusoro mamurutaka makorokota ini ndakauya previous Solomon Manjewu ndakauya previous dare ndini ndakanga pachichana chekuti nditaura saka ndiri pachichana chekuti nditaura ndainge ndakatoseterwa kuti wana wakuti inini mambo wangu mutadzi kuzbora andaifanira kutapa saka shuwa akabudirira kuti wana wabvaita dhirama muno kazozi budai muende kuona vanobatsira tikabuda tikaenda kuona vanobatsira gogochiyera tasvika pagogochiyera wana wakaitwa zvavaiitwa kuti vaone kuti kubudirwa here kana kuti chii gogo akati wana havasi kubudirwa vanawa tingatoti kurwana hawarapi ndiutsanangudzo dzavakaona pari pagogochiyera saka ndakada kuti dzoke kuti muzwisise nyaya iri kuitika kwamandiyeuza kumhuri yedu uyu mukomana wemakebhori mwana pandini baba wake ndiye anga ari mukoma moses tichafa moses tichafa akafa muna 2020 akarwara akaenda pamura panga ari mupostori akashaikira kwafarira tikamuchengeta zvakanaka mapostori vakamuingira mashure mezvo mukomana wegore rapera rimwe 2025 akauya achibva kumazuve kwaanogweja akati ndatenga dombo ndakuvakira pabongo isu taiwepo haana kutitaurira vakangodaidza waanoda wakaenda wakavakira guva rababa wake iwo madzibaba ese ari kutaurwa hawakangowasi une waakaenda nawo kuvakira tichizondozwa kuti wapedza kuisa dombo hanzi kwakazoporwa chimine rakaenda muguva ramukomeni wakadaidza ndi chirembo wakaenda nayo makuemu hambinozwa igadzira mumakuemu angori ega mukomana wenana mai wake right kundonzwa nzeve dzichindozwa zvinonzi chirembo yakati munhu apora chimwe nechi ndagadzira uchaona zvichaitika saka mushure mekunge izvi zvaitika izvi ndobva kwatanga vana wakupretenda sekuti wari kubudirwa mukomana nemusikana saka vachipretenda isusu tagara hatisu chabata nawo komana varobata vega namhaya wake zviro zvavo vaitaisa n'anga zvavo vanongoita vari kumba kwavo vane n'anga iri kutouya izozvidzamba kwavo ndofunga kubva kwatakaita yakauya 4 times inongouya ichiaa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 a saka ndiyo nyaya iripo isusu wakomana wamusi wa18 December wakauya pamba pangu uri kuona mbonjerapo ine nyaya iri kwamajestic court
still pending haisati yapera kutorwa. Ndakarohwa ndivana wakauya vari 5 ava vakomana vari 3 so namai wacho nomumwe wacho asipo nyamwe ndivo wachako. Ini ndakanga ndiri mumusha mangu dai mambotibudisirawo izvo. Ini ndakanga ndiri mumusha mangu pa2018 ndichidanana namai ava mukoma wangu vashaika takasara ndikadanana namai anopuhwa nhaka yakanga yakapuhwa muti. Saka ndadanana namai avo makore ese pasina nyaya idzi kuzoti 2025 gore rapera upenyu hwacho hwandairarama namai vomba wakaoma ndakasvika pakutura ndatoenda kumba kwavo vabereki vacho vati iwe shamwari hauna kupuhwa nhaka iwe ine alaudi zvekuti usiye ndikasiya. Saka kusiya kwandaita ndiro daka rako raakutumwa newana kuti uraye Soromoni ndiri muzvombo. Saka inini nditori pamahwani pekuda kuurawa ndimai ava newana mbonjera paindinemareporti nyaya iyoyo itori pamejor city ratingazotaura Alright. Saka kana nyaya iri pamejor city hapana kutaura kuti upinda rini. irikupinda ndinodzoka zvemusi wa28 yakapinda musi wa19 irikudzoka zvemusi wa28. So kana paine situation yakadaro it makes it very difficult kuti titi musangane kusvika nyaya yedinoda yapera. because kana tikakwanisa kusanganai musangana pokuita hondo sehondo yakayambokuita pokuwara titi taiti because imimi kana muda kuforsa vanhu kuti vatende mameeting ini nekuvarova then becomes a problem. Haushandisi that ini strategy yekuti munhu akoparate sofanira takata murowa iwe at the end of the day ndoda hewo kubva kwayo kuzotuka kwako iwe ukandirova asi uda ndozokubatsira nemwoyo wangu wese. asi nditori neudambudziko pamusoro pemhuri nditori neudambudziko nekuti zvataurwa nemurume yakadaidza mhuri dzemusha mumusha mavo aanozama kutsanangura kuti ini ndakati ndaakutura akadaidza vanhu asi adaidza vanhu vakaungana paumakanga vanhu vaungana wakanga uri pakati kudiscasa vanhu vakanga varipo vamwe waita kuuya mazvikete nevazukuru ida kugadzirisa nhau dzauya dzemusha kuti zviite semunhu uyo anga asina kuita zvenhaka zveshura. Asi zvakazoitika mai zvekuti mai ava vakabva kumba kwavo pakati peusiku na12 o'clock dzeusiku kuuya kwakuri kuitwa negurukuro idzodzi. Saka nekudaro mai ava vakabva vatoita mhirizhonga, vakaitwa mhirizhonga yaitoshisa pakati peusiku kusvikira isusu tatoona kuti mhirizhonga yatichaigona. Ndine umbo hwekuti takazototi ngatiende kumadzite ezvara euyu pamba pake ipapo nekuti pakazoitwa zvimwe zvinhu tiri tega tega nyaya yacho hatizoigoni. Saka vanhu vakaenda oshiwa kumadzite ezvara sevanhu vari padhuze wakabva wauya tonga wataura kuti nyaya yekutoitika ndiyoyo noizi iri kuitwa panapa isusu hatichikuigona. Ava mai ava vane noise uyu murume tatine suppose yekuti tikabva panapa tochienda kumba kwavo. Saka nyaya yekuti tichienda kumba kwavo haichatogonyeki. Uyu murume akarumwa ipo munhu makazara vanhu akarumwa namai vavo waibva vanhu vaitofa kurumwa kwacho ndofunga istaira rinototi handigonitsanagura. Saka izvozvo zvakapa kuti tibva tangoti nyaya iyoyi taita zvo
wanhu wapera kudzokera wadzokera wadzokera asi chotaiziva ndechekuti mai ava wanga ine force yekuti wanga uda kungoti wadanani nemurume nditaura chokwadi ndopapa ine force yacho changadzanga ndoligagawa rekuti waida kuti wadanani saka nekudaro inini ndiri mumwe anogara paumba handine kumwe kwekuenda saka ndagara ndiri paumba mai vabva vakamba wandiri mukuita noise wakasvikira pakuzosungisana nemukadzi woudenda kuti mukoti kwakamecha wawedai saka chakuitika mai ndechekuti iye akuti akaona inini nemukadzi wavo oti uchakaka hausati iye mai wacho yavo muri mumunda chama chatogoni kushanda minda yakabatana prazi vanetsika futi yekuti kana waita chisimba ichocho vanonga kuti kana ari mabhanana seminda yakabatana vanogona kukohwa mabhanana anonga kusaidi kwamudinini wozototaura upaka mari kadiki diki kuti ndiwo mabhanana yatateresa muri kuona saka zvakaitwa about 2 times kana kuti 3 times zvemuminda izvozvo inini ndautoti kuminda iri kudhuze nawo handichatogoni kushanda iyo minda yakawatenderedza nenyaya yenoise kana noise izvo ndikutotaura so otherwise zazotopera manje uno ari mukomana wangu mukorora akuti ano zvomakuitira baba hatichazvidi batakuipindirawo nyaya yacho makabvira kudhara muri kushungurudza baba ii saka ndiko kuuya kwataita pamberi pedare asi zviri zvemukomana makebha anikomusika handine chonomboziva kana kuti nditi akaroora kupi mukadzi wake chekutotanga kuroora mukadzi wake wachiita gururu dzavo nevanhu inini handine nepo ndinombomuziva kana ndakambosika pamba parwarani handina kana stori iyo kana zvirutaurwa zvekuwa hapana kana day one ena akambosvika papapa iye mukomana anzi makebha ndo maziviri angu aitotoro pamberi pedare handina hangu akawanda yacho aripo asi zingoti ndabvumoa Okay. zvekutaurwa nana baba zvinhu zvacho pamakatitonga last time zvazototi zvote munhu inyaya isi even kana makamera neinya wanayo proof yacho bhozi wakauya pamakatitonga panapa makati shuwa mukomana akashaisha anga ine mhosva yake kuti haana kutsafamba negwara rakanaka muchiti aifanira kufamba nechano yachidai achidai wamati aiwa imimi tikatitsvake chiri mumusha chibudai banze muwari mutsvagiwe chiremba pakauya mupurisa hatiziye kumupurisa wacho zita rake kuti anonzi ndakanzana zita rake akauya bataponiswa kuno umweni mubatsiri anga ari apo pasi pemuta batasi aiye chinjai endai kumusoro ndokwatakazoenda tasvika pana mama ivo wakati vanoda $200 batata mukonde batadaidzana nababa wese vari panapo wese wanga varipo wese hapana ngasipo batati toita sei nyaya yemari unaipada mari zvinhu zvitonga kuti zvigadziriswe zvidini zvinake zvekuti mumba murufiwa muri matambudziko akasangana nawo akawanda tobatawirirana navo wese vari apa batati munhu anobvisa $40 kuti mari ite sei ikwana vatawirirana nana baba inini ndakabvisa $110 uyu akabviso yake $20 akasara ine chikori che$40 because wakati mari iriko kumba tikangosvika kumba todini totsanzira mari toiwa tikati ashuwa maita basa kuti basa redini rifambe zvinhu zvinodini zvigadziriswa uyu abvisa yake 20 handichazivi kuti baba ndovamuviri baba akabvisa imwe 20 here handichazivi kuti ndiani akabvisa imwe 20 mari bva yakwana uyu bhabviso yake 10 uyu abviso yake mari bva yakwana ndovandati saka tikasvika mumba mutesei muzoipowo mari vatabatsiwa namama iwavo vataura zvavakataura mama iwavo vakati wana kubudiwa handisinyazopona but chiripo chiri kutaura but hachisinyazopota chiri pachena toda kuti tiende kumba tovadati shuwa magoni mama tokati zvakawanda ndichatora ndaakumba zviri panapa rega ndipotaurira kwakwazi baba avo baba wangu avo vane mukwarakwato wainavo wasingazivi but vane chii mukwarakwato kwakwazi awa wanga waya netsvimbo yawanga inayo yababa
wati tsvimbo yababa yandakatora mubandi iyi, zvikazi haisiyo tsvimbo yawo. Saka tsvimbo yawo iri kupi? Zvikazi ayo yandinoziva ndiyo iyi. Zvese zvavari kutaura zvekutaura wakudzoka kumashure. Isi chataida kukumbira mambo iwe forward yekuti zvinhu zvigadzirisike tiende kumabasa. So tobva tapedza vatati saka vakomana toita sei nana baba, vataunganidzana nana baba tikataiwa mari tapa mama. Saka tochitsvaga rini zuva rekuti wauye kupi kumba. Wawirirana tese vatawirirana panapa kana paina anoitawo nharo kunana baba munokwanisa wabvunzo kana paina nharo. Zvikazi mangwana ngwaite sei ngawakwira. Vatabvunza mama kuti mari yamunoda imari. Mama bvataura mari yakataura 1000 something. Vatati vose vataguma tai mari yawandisa. Saka toita sei? Zvikazi apana mumwe wakambotanga kutibatsira wacho. Hamerengeti wazwe kuti vanotitira mari. Wese vana baba varapa kana paina ane nharo futi vatawairana kuti aiwa anenge ari nani ngawauyayo mumangwana. But pajera wakauya mapamatimi munotuma mupurisa wenyu, mupurisa wenyu handisuziya warapo mupurisa wacho vanokwanisa kupurira. Ndiwo wakabva wauya navamweni vanonzi vamurenje kumba uko. Wauya kumba baba ndo wakakwanisa kuuya. Wobva wataura kuti baba mune zvakati nezvakati nezvakati. Wakabvuma shopu shuwa ndinazvo. But zviri kupi kuHarare zvinhu zvacho. Saka munendotora rini? Wobva wataura dhei rawo. Mupurisa wamambo aripo anayo nyaya yacho. Vana baba voendodedzwa nemupurisa hawana kuuya. Asi waiwe kupa. Vapedza wadzoka wati atinodzoka futi chimangwana. Richimangwana cho wadzoka futi hawana kuuya futi babu. Asi mupurisa waiwepo. Tikawapa mari waitaura kuti wanda mari yekuti usimunzi wakuuya enda uko kumba. Wane mari yawanoda. Na iwo wamurenje wacho wakauya wataingowapa mari dzawaitaura kuti kana tafamba toda mari yakati. Saka kuramba tichiona tichitaura kuti mupurisa wachiramba wachidzoka mari iri kupera. Mapendauni acho ari kuwanda. Ngatiite sei? Ngatidzose kuti manyaya kuna mambo. Kuti mambo nyaya yamakatiti tibude panze tionekwe nachiremba yamira yakadai. Wana baba hawasikuda kudini kuti tigadzirise. Zvino patakabva pana takatoti ngatichiite chinhu 1 yadeuka zvakaitika zvakaitika. Ngatigadzirise zviri mumba zvipere tidzoke kumabasa. Tirowirirane zvakanaka but up to now kuirana kwacho hapatori. Kana kubatana kwacho hapatori. Kana mari yatakabva ndakabhadhara yangu wachiti wachandipa kumba hapana kana wana atamboipa mari. Ndiyo nyaya iyi. Soloseka. Ndofunga ndini ndakaenda panya iyo. Sisvika panya iyo muswa takasunga tichibva iko tichienda. Takasvika zvishomureka vari pamwe chete. Asi pakanga paine vanhu vainzi vavapo. Vainzi vapo. Ava vakabvuma kuti ichokwadi ichocho zvinhu ndinazvo. Zvinhu zvangu asi zviri kupi? Zviri kuHarare. Vakati kuHarare chiremba akati kana uri kuti zviri kuHarare urikuzvitora here. Vakati ndipe tokens. Todi unozvitora. Then ndabva ikoko ndakauya ndikapa feedback kuna secretary. Vati hanzi chokwadi nichi zvinhu zvavo ndinazvo. And mabhidhi acho ndinawo. Achibvuma ndikuenda kutora zvinhu izvozvo. Zuva rakataura kuti hanzi dzokai. Takasvika ava vakanga vasipo imwe mhuri yese yakanga yakaungana. Tasvika mufamba wacho unobva pana kusvika kumanikabhecho muri mugoni chidaidai. Ende ndakasvika ipapapo inini vakamira tikati vari kupiko vakati zvinhu zvangu ndikuya nazvo. Kanzi tikamira mupurisa wasabhuku anosabhuku anga aripo akabatira ndaenda kumba kwavo vakati tiri kuuya. Ndikati hainge handichamiriri izvozvo because ndaisere pane zuva nekuzoti tizokwire gomo nekudzika kudai ndakudini ndakwenda muzvechitini ndiri kudzika ndakasangana nevana veavo vari mabhanana vachitoita zvekudongora vatoti chengamire makadiko ndakati wemadii nditodzika ndikumukabisi. Tichisvika pamurara panozuva 10 of bastop pamuterere ndakaona vakagara asi vangazivanzi havapo vadinda kuda ndikati waona wakatogara ndikati vanongedza timi bambo
ingadapha kwenyu zvamuri apa ndiko kuhararere kwamaenda ndivafaiaaaa ava vanokwanisa kuti asi vakabvuma kuti inini zvinhu ndina nyaya iri kuti ndakabvuma chibako ndakapinga kune chibako chefodya chibako chatinobuda ndezidimandeuzenepa ndakati ndinayo shuwa iri kuharare akati inofana kuuya nekwendine urwere huri mumushe zviri netsa kuti nhekwe ndeyakati enda kutore nhekwe tiri kuita makanotora handisadzoka kuharare ndakabva ndazokupinga kutasa ine kunowa handisati ndadzoka kuharare Iguo kwakaitika pakati peprocess. takauya kuno kuuya toroho saka makaona kuti zvinonzi akatanga kusipirima uya akuda kutaura matati munoda wakatotanga kuuya iye mukomana nevakomana pamba pangu waitosvika tida kukuuraya ndida kutanga pakatangira nyaya iya uri kutaura iyo kuti bazi kumaiviro akadini yaiye kumasure tichiudanane nemurume ndida kutanga ini takatanga kuti wamabudirwa muna December 11 December ndo pakatanga wabudirwa wanavo wabudirwa takafonerwa wakomana uyai pane zvikiitika kuna atanga wabudirwa mwana nechipambo chebaba mukuru uyu chakabva tanga chiri chipambo uri kunana ana ngarangara pasi ana didi ewo zvapera basi chitangoti ndini Moses ndakauraiwa ndini wakabva kutaura ndakauraiwa ndiDavid wakandiurayira muntu chiri chipambo chaimbo chaiti ipapo aibro aita zvenyoka aiti bazi mwana wangu mukomana uri kunzoko wakaombererwa ndi baba munini uyu apo tati udanani uyu baba munini vamuomberera chipambo saka inini ndataura kuti takatangira yakatangira nyaya iyi mwana wabudirwa udana uyu aiti akanera mukomana kuti tapa umapa paindiri mukadzi simba rangu shoma akanera mukomana apa uma pakapo kuti ngatendi shuwa waibva waenda wakatanga kuenda pababa mukuru watanga kuenda pababa mukuru waya uyu mukomana akavhamira pato baba mukuru ari mumba asi akabuda ba kana kuti une zwi rakapopota kana kuti udini anopopota baba mukuru wakabva ramba akanyara uyu patakata mwana patadzikira naye kumba mukomana anisitanda taenda kumba tasvika paumba mukomana wangu akasipina kakirima wakasipina katatu paadzika kuenda kumba kwa baba munini uyu akati ndipe tsvimbo yangu nehara yangu tsvimbo yangu uri kuineresa kuguwa kutaurani baba munini hara yangu uri kundisenzesa mabhanana shuwa tsvimbo akaitora mumba mukuru handirambi zvadaroko kana zvati ndiri ndakarunzira mwana handinourunzira mwana zvadaroko atora agwa mwana wadzika ipapo uyu rununudza mukomana iye akabva kuda nemuti wake wakatsetswa akuda nemuti wake wakatsetswa baba munini uyu rununudzo vatanga kujobora mwana umumhando mukomana wachiru uyu mukomana abva ati baba munini musadaroba mwana pane zviriitika pane mwana baba munini wakaita nharo shuwa vaatanga kutera nedombo rake mumaoko ada uchitema pai mukomana waye mumusoro vaachata dombo riri ina ndizi kuti ndapandamunera pachesi pati baba munini musadaroba pane zviriitika pai pawana dzokera ipi kumba hana unerwa bomba pake vakabva abvutirwa mutu yake mukomana wangu uyo vanerwa ndiwo mumusoro vaapinda kupedza simba rako mutu wakwanga wakaugadzire ndizvakafora vati bado bhai baba munini akaatera kumba vazi ndoti mutu uraita ndakagara pai panapa vazi ibva ipapo umusana arikutirwa wakabva aekita vazi hara yangu wakaitora iti pamusoro penharapo ukapiwa sadza ndemukadzi wakagara apa nehara wakaitsitsika apa kutaura baba munini anaita nharo kwakabva rambarisi agara ikoko pachimba yangu ndiri kuita kusumuka ipapo kutori nemishonga ndoda kusiyasa mishonga ikasi usakungoti handisikusiya saka zvandodaroko vaandodzika kumba kwake adzika kumba kwake wakabva atakakuda kumangarira mukomana iye mukomana wangu mudoko une 16 years kuti wakanota zvinobudirira pa wakabva wazamba kumapurisa hawana kuenda pa musi wacho wandoenda komangara hati zvingoda kuti wamasitatimeni muri pamwe hawasakaenda pa wakabva wandoenga musi wacho ava 3 o'clock wariyo wani tizoona wanauya basi pane chakudirira vakazoyo mupurisa handisaziti izwa racho rari ndisoichinganipa vauya mupurisa uyu basi wakomana hatendi saka wakomana wavasakamboramba pashuwa pawapinda panzira kwende
tatosvika muyemuya bvawagadzikwa kuserukova tatonoti ndikati wakomana wana wakuda kutovharirwa kusina kuti wabvunza chinhu ba dai wabvunza chinhu kuti zvadii saka iwo waikoko mumupurisa vandenza basi chii chakamboitika mai Mandoza pandamusanangurira uyu baba munini wakabva asvika nemastatement ekuti bazi uyu mukomana uyu wakandibata umwe muoko uyu aindibata umwe muoko kutaura mukomana uyu kuti mukomana yadini andinei asi havasi akambobatwa mandingoda kutaura chokwadi pamberi penyu mambokutasa munhu ngataure chokwadi kanga wopfuga mauna mataka taura chokwadi tatambudzika ngewana wakatanga kubudirwa ati gesi atiyi wasagara nyaya dzawe dzivaruvhara baba zvinezvi ngatigadzirise shunga tigaro zvakanaka nandigari pomba pe ngekurwara saka varume ndovarugera ndoanyasogara wakazova nezvinhu zvavo avo vataure chokwadi iwo anotenga kuti bazi ini ndindirunzira wana handisi kurunzira wana be kana musi atanga kutobudirwa kwakutonaka uyu mwana wamenyu ndekatotanga kutobudirwa ndisitori mbogwa nditori munhu kana kuti ndirurunzira ndirunziri mwana be kuti bazi ndida umuraya ndingomuraya uni ngataure chokwadi chimbo ingaibudisi kuti yakauya kuno kwandiyo ningoiziva ningoiziva apa kuti kazorurunzira wana ngoti inini ndaitofemerwa ndakambomutaurira baba munini chimbo ndemusha ndiye murume wangu akashaika inini wakaitora imumba mangu murume saka ndiye amushandisa uyu ngataure chokwadi atina rugare kana muri kuti tsvimbo ndiye murume wenyu yaari kushandisa saka muri kuti murume wenyu anga akakaromba angatimamborumba tsvimbo ipapo wana wari kundobudirwa anga rikura taura kuti murume uyu uri kutaura chimbo yangosengesa kumakuru wako wana wari kubudirwa ari kushandisa makwari zvizodii ameno atisema angoti mukatisiya takadaro tingopei imi chimunesa venye yakuti hamusida kuungana wana wapa iwana kutongosangana ngodai waichamuka vapana vamusida kusangana always take advantage yevanhu vavasika kuti kana zvitira zvine zvida kutoitwa kazvotodii zvoitwa vanhu vari pamwe handiyapana ari kupanzana munhu wese ngaende kovhetwa inini ndakakutarisai mese makadai ndozvechitsveu nyaya yekuvhetwa ingati takatanga kusuniswa tiripo mumwe wechifo waabviswa David Manini mumwe wechifo waabviswa nemadzimai ake munhu wese nanamai vacho vese munhu wese ngavhetwa everyone imbuya munhu wese endai muno vamwe vari kuromba vana vari kuromba toziva mwana endai mese muenda panza nemi then imimi munhu wama muchidana munhu akauya mumba kwenyu vamakawizana murenje ndakamurenje anogara muno aripo kweri murenje wenyu aripo nese muripo chive mati muchibva pane uyu mwaenda pane uyu kuti mubve pana vamwe choka hakuna kunopedza munhu urikozwa kuti zviri kunetsa chete iwe makaisapera wakairipoti vakatoanga aripo mari yatakawidzana kuti isecond part we want you to be assisted zvemarecovery tozozviita ende munobatsirwa panze munhu wamakapa mari wamakati mari iri nane murenje wacho aripo andika akauya kakakushai nhasi muri pano chibva maenda ipapo mwamatanga naye uchibva naye mwamaenda pane mumwe waripo panze ipapo mobva panapa pane chii makuziva kuti taakuita sei inini ndakutaura chikwadi chiripo iye zvino hatina mari endai